6 December 2024. This is the day that the Lord has made. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare mangwanani ano. I'm so excited to give you my morning updates. Kana uchinge watoona ndatosvika kudai so munozviziva isisiri secret. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf iboikane. Nyaya zviri panapa dzandava ndakakubatira makuseni ano dzakawandisa zvekuti zvinoda kuti mugare mangogadzirira mungodzinzwa nguva ichiripo. So nyaya yatiri kutanga kusangana nayo panapa pari kunzi Zimbabwe's efforts to rejoin Commonwealth have been stalled by the United Kingdom, which has stressed the need for significant improvements in government and human rights before a readmission can be considered. Majecha akutodirwa akusi kudzokereka zvekumhanya pari kungati mutanga tambo sangana nenyaya dzema human rights, nyaya dzinenge dzichiunda idzo nyaya dzekuti tiri varakashi tinokusvasvanga tinokuita sei, all those issues yakupinzwa mudariro nyaya iyoyo kuti tikuzviziva kuti muri kuda kudzokera paCommonwealth. But what about this issue? Muri kuionawo senyaya yema human rights. Kana patichitaura nyaya yema human rights tikutaura nyaya yekuti nyika inonzi maita mapolitical prisoners like zvakaitika nguva yakagara ana Jameson Timber nerimwe timu rese rere mukati pasina nyaya pachingonzi ninga kuzodai zvikazodai unozouya bail chinji, all those things ndo nyaya iri kutaura kuti Commonwealth mungada kudzoka zvenyu. What about ipapo pari kupisa hama dzadiwa ndo nyaya iripo iko zvinezvi iri kuitika. So tichipinda pane imwe nezuro kwakatenderera nyaya yepaboterekwa pakanzi pane ziburi. So these people from Zanupf, I don't know kuti vakutry kuita sei, vakubuda vachitaura kuti beware of this fake news circulating multiplated AI generated image of Boterekwa Road falsely showing a massive pothole. The truth is the road is excellent condition. Don't believe everything you see online. Verify facts before sharing. Ndo imwe nyaya iri kubudiswa panapa. Ndezvokunyeba zvangazvikuta. But vanhu vazhinji manje vari kuzobuda vari comment ipapo mwatota nditoripo ndapfura nepo. So these people vari, it's not easy kuva believer zvavanenge vachitaura. Hapana angangova believer akabvumirana nazvo because vanongozikana kuti ivo pachavo vanotonyepa futi ende vakasangana ne-accusation kana kuti vakasangana nenyaya kana kuti anything ingava chipande kana mhosva yavanenge vaita vanotanga kungoramba vanongoti ndezvekunyeba. So I don't know kuti this amount of desperation tingaiti chii kuti pari kutaurwa chinhu ubva ngoti ndichikunyeba usina mafacts vanhu vachitobudisa proof. Maybe ndo zvinhu zvacho zvamunoda munhu kana achikwanisa kuzokurambira zvinhu zvauri kuona what more zvimwe zvese zvekuti anokwanisa kuuya akakunyebera zvakati kana akakwanisa kana kutokubira chero mari yenyika anongobuda ngoti vanhu vari kundinyebera. And what's next? Muchaita sei pazviri? Hazvina kumira mushe. Nezuro kumasvingo kwakaonekwa ambulance ichipushwa ine murwere ndo nyaya iri kubuda panapa according to honorable Elvis Mugari. Vari kubuda vari kuti this is a city masvingo City Council ambulance being pushed on its way to Masvingo Provincial Hospital while carrying a patient, a stark reminder of Zimbabwe's collapsing health sector. Yesterday, the president Idi Mnangagwa gifted luxury vehicles to uninformed forces instead of funding hospitals. This isn't just misplaced priorities, it's sheer satanism. Ndo mashoko avari kubuda vari kutaura pano Elvis Mugari taura kuti vedwe ambulance yavo dziri kupushwa nemurwere apa munhu nezuro akabva kunopa masoja mazimotikari mazihombe ponzi mota ine murwere ambulance yonzi iri kuita zvekupushwa. Ende pakambobuda pachitaurwa nyaya yetundege tumahelicopter kuti takaiswa tundege tumahelicopter. Ndakagara panapa ndaudza vanhu ndikati ukaona kahelicopter ikako kasati kauya panext door pako kunzi kari kutakura munhu arwara emergency arikuda kuendeswa chibva imanyarara nezvetumahelicopter nekuti pamwe tinonge tichitakura kune pamwe vanokodzera kakutanzi ningi ndiye achazonotakurwa nako ikako. Ende maissues iwayo tinomaziva, kunotori nevamwe vanhu vakafa mazita atikwanisa kutaura akawandisa vekuti anofira ari kumasvingo achinzi arikuda kuti problem yasangana nayo arifanira kuti anobatsirwa kuparinyatwa distance yemurodha inomukwadza pane pachida kuti angoita sei angotakurwa achienda. Zvinhu zvakadaro manje anenge atoma 1. Anyway, iko zvinezvi ndiri kunzwa imwe nyaya panapa pavhurwa hombe naMP uyo anotwa
Energy Mutodi pari kunzi ZANPF Bikita West Legislator Energy Mutodi, who reportedly earns an impressive 15,000 per month from his businesses, legal practice and parliamentary duties, is now under fire for failing to contribute to the maintenance of his 6-odd month. His ex-wife has filed a lawsuit demanding 1,500 monthly child support, alleging that Mutodi has not paid a single cent towards the child's upkeep. The application filed at the Masvingo Magistrate Court this morning paints a grim picture of neglect despite Mutodi's substantial earnings. Dio alleges that the MP, who holds a high-profile position in government and enjoys significant financial benefits, has shirked his responsibilities as a parent. Pakaipa hamadzadiwa chengetai vana kwamunenge muri ikoko. Kwaona manje iwo wakunzi uri kushandira hurumende idzedu idzi dzemuZimbabwe amene kuti munenge muchidzidzisa vanhu kuti kudii. So this issue iri kubuda from ZimAI, ndo pabuda nyaya yacho yakwa Mutodi. Munokwanisa kuenda because nyaya racho rakareba. Ini ndangokwanisa kungotora mbijana zvandingoda kuti zvingoningirikina chete, ndingokwanisa kungobudisa nyaya yacho in brief. So imi munokwanisa kuenda ipapo muzonyatsoonzwisisa kuti what is going on exactly. Please guys, I don't know kuti aya tinenge tichiita sei zvisita vana yorwadza kubuditsa mari yacho mwana ari wako. Anyway, we listen, we don't judge, but it's up to you. Munokwanisa kundiudzawo kuti munoionawo sei nyaya iyoyo. Pana patiri kusangana neimwe nyaya latest, pari kunzi football, Zimbabwe Football Association ZIFA vice presidential candidate Gift Banda has reportedly been arrested by police in Bulawayo over an allegedly forged O-level certificate that he used to file his nomination papers. Neanda Radio has been told, we also understand police want to speak to Prophet Walter Magaya over another forged O-level certificate that was issued in his name by the same person who forged Banda's. Saka Banda arunza akatorwa achinzi akanoita se akanoforgeridza ma papers O level embikirwa pa unofejera embikirwa pa same person akanoforgera Banda arikunzi the same futa akanofile run Prophet Walter Magaya. Saka paronzi police ida kutombotaura nawo varume vavo ivi vada iyo mbonotaura na Prophet Magaya kuti imbonzwa kuti alpha 1-2 test investigation vanengada kuti pane zviviri zvitatu zvavanenge vachida kutaura. And you know what it means. Kana vakatoti vari kuda kumbotaura newe kureva kuti vanenge vachida kumbonzwa kuti unenge wakamira sei, wakarowana sei certificate re level, iwo unenge uchizikanwa kuti pamwe utorina history yako vanenge vachitoziva kuti zvezvo vatonotariswa zimseki kwacho zvinoconfirma zvinonzi uyu munhu kwayo chinenge zvaforgerwa zvinhu izvi ende chefeki chinooneka kune vakachijaira kuchigadzira ntonototi iri chibepa chinde chefeki. Saka ndonyaya imwe iri kuitika. So muri Zimbabwe zvakaoma iko zvinezvi ndikusangana neimwe nyaya panapa pari kutaurwa this one tingaiti accusation pari kuaccuse kuti Australia akapuwa GD6 pari kunzi anachambisa vakazoda inoma accusations anobva kuZANPF achienda kuvanhu veopposition unongomaziva kana akutodururwa anenge akawandisa. So panapa pari kunzi when we tell you that election in Zimbabwe are a money making scheme, this is what we mean. Meet advocate Tapiwa seen below having his wedding in Italy where he was joined by Nelson Chamisa. Shumba works in South Africa and he is one of many who were handling all election donations funds for Chamisa's campaign. The money for Chamisa's bulletproof car withdrawn from the GoFundMe and given to a money changer in London who then transferred the funds to Tapiwa. Tapiwa then took money from the FNB account and handed the funds to Chamisa. Tapiwa took over money matters after David Cottard was removed. Now ask yourself, how does a marriage lecturer afford to fly people all the way from South Africa for a wedding in Italy? How does over 4 million mint for the elections vanish? Even
Ostalos, who we know received a GD6, has just finished renovating his parents' house in Bulawayo. I don't know if he's jealous or something. Kana kuti vakomana vacho kana vachitawo zve business vakutonzi because of you a politician. Because my politician, we know them kuti vakangwarisa in terms of business, in terms of kunyanyanya ku business world kwakazana ma politician. We all know that. And sikuziva zvangu kana makajara ma politicians ekudhara kuti ana chanenge achiita muupenyu. Saka zvekuzonzi Otselo sakazopuwa GD6 akazodidi zvimwe zvacho tinenge takudawo proof, like what they always say kuti ayo nyaya dzakadai dzekutaurwa dzitone proof. Isusu tangonzwawo vari kungotaura nezanupf, tinenge tichidawo proof kuti tikwanise kunzwisisa kuti chii chinenge chichiitika. Zvekuzonzi Maria bulletproof ikazobuda ikadai I don't know why vari kunyanya kuda kunyanya kutaurisa nezvenyaya bulletproof sterek. I don't even know. Because iyo 15 billion yenyika tukuida izve bulletproof imari yakangopuwa freely, anokwanisa ita zvaanoda nayo kana asingade bulletproof achiona kuti hapana need ani mamutengera zvakangofanewo kaofwa mota nachivhayo unoona kungoitengesa pasipoti ungondipa fortune yakakura wotoitengesa ipapo wototi mota iri kunzi mari yakati wototi ndipei mari yakati izvezvi wotoenda unotenga mastenzi ako kuchitungisa wobva uchitenga kaakwa katikitiki kamwe katikitiki kari pasi peka kunenge kuri kuda kwako unenge kuziva kuti zvinhu zvako zvese zvakufambira because vanhu vanenge vakuofa kuti ipapa ndimboone chakashata pazviri kwete kuti motanga kuramba muchingoti mari yenhiki yakaenda kupi as if mota yacho yaida kuti inge iri yanyu. Vanhu muZimbabwe mamwe mafanizi anomboitwa soka pakaipa iko zvezvi kuMozambique hazvina kumira zvakanaka. Ndo mamwe mashoko atiri kutambira panapa naSidia Chisungo ari kubudisa panapa ari kuti police station burned down in Maupansene as a retaliation from protesters after violent response from security forces this morning. Want to find a day, sit down and count the number of police stations burned down so far. It's scary. What's happening in Mozambique smells like a war. I can't forget how all this started on 21 October when security forces did a tear gas show in Maputo while also using a helicopter. Akumanaka ku Mozambique vakutopisa makempi mapurisa ndo zvakutoitika ikoko zvina zvinaumira mushe ende papa tiri kunzwa futi mamwe mashoko pari kunzi Mozambique updates. In Mozambique, the people's president Venancio Mondlane ordered all toll gates to be open for free. The masses are enjoying. Ndo imwe nyaya iripo arikutaura kuti matoll gates ngaavhurwe ngadzingopinda mota mahara vanhu vari kutonakidzwa zvisingaite kuMozambique. It's happening. Ndisandabuda pane nyaya yekwana Mike Chimombe. These guys akomana ava vakava amene kuti vachabudawo rini mukati pari kunzi Comrade Mpofu and Chimombe to remain in custody until 10 February 2025. Ndo nyaya iripo nezuro ndakazvitaura ndikati vari kumbonopinda futi mukoti vachini nyaya yavo ichimboita se iri kungopepetwa inenge ichimboshandwa nayo. So iko zvinezvi vachazodzoka musi wa 10 February kureva kuti Christmas vari kuitambira ikoko, New Year vari kuitambira ikoko, vozobudikira nyaya yavo kunana 10 February. That is the current situation in Zimbabwe right now. Ndo nyaya dzandangunduya nadzo ndakakubatira ma-updates emakusenseni so that mukwanise kutanga daring muchiziva zvinhu zvese zviri kuitika. Kana uchangosvika panapa panonzi paCoolient apadano anonzwa hatina chatinovhunduka tinongotaura nyaya dzese sezvadziri. So kana chinge wasvika panapa first time yako gara wajoina this amazing family, gara wasubscriber, wokomenda wolaika, tosangana mucomment section uchindiudzawo kuti nyaya dzese dzawanzwa pano uri kudzoonawo sei. I know kuti umwe naumwe anenge anzwawo yaanenge afarira ipapo. Comment section yakavhurika, that's why tichingogara taura nadzo dzese takadzibatanidza so that munyatsoziva ma-updates ezvinhu zvese zviri kuitika munyika. Ngatisangane mucomment section.